Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuura mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri Nitete Vimbai vekwaMasisiva. Sekuziva kwenyu patakasira muchitsauko 24 tinoona Andre ari mumba maHilda paHebert Chitepo Flats, apa anoona Hilda akaurawa nepfuti yake. Ndichaverenga patakasira. Andre akanyatsoona kuti zvinhu zvaizomuomera achibva ananga kumusiwo. Pakanga pasade zvekupusa apa. Chitsauko 25. Dai Andre aiva nechitupa chake chebasa, angadai akangomirira kuti mapurisa apinde obva achibuditsa. Zvekuti pfuti yake ndiyo yaive yashandiswa kuuraya Hilda zvaitozozivikanwa mushure mekunge chitunha chaongororwa. Dambudziko rakanga rava pakuti chitupa chebasa akanga asina, uye mapurisa akajairika aisamuziva. Andre akadzika nemanera ezvitina sezvo aiziva kuti lift raizomubatisa. Mapurisa aiva atumirwa aingova maviri chete sezvo zvaisaita kuti angouya ari munda wese iwo asingazive kuti munhu waaive adanirwa aive nengozi here kana kuti kwete. Mapurisa akamisa motokari yavo pedo neyaAndre achibva abuda ndokunanga kumuchengeti wepaHebert Chitepo Flats. Vakuru, ndimi matidana here? Akabvunza mumwe mupurisa. Hongu, ndini, muchengeti akadaira. Zvakanaka, munhu wamatidaidzira mati ari kuita nezvei? Handizivini, asi akwidza achienda mumba memusikana uya wekupota aurawa muna January. Ini ndaive ndisati ndava pano, ndakangonzwa yavangano. Saka uri kureva kuti munhu wese anovhizita pano unotodana mapurisa? Kwete, asi murume asvika uyu handisi kumutrust. Zvaanga achitaura zvacho handizvinzwisise. Ati chii? Ati anoda kundidzinga chichi. Auya nei pano? Auya nemotokari yake iri kulefti kwenyu. Apa muchengeti akanongedzera motokari yaAndre. Zvakanaka, rega timupindire tione kuti ndiani. Musikana uyu ari muflati ripi? Muchengeti akarondedzera mapurisa maigara Hilda. Mapurisa akamuudza kuti asabve pamusiwo iwo achibva apinda mukati. Andre achingosvika panogumira manera, lift raive rapindwa nemapurisa rakabva rasimuka. Andre akafamba sekatsi asingaite ruzha ndokudongorera panze segonzo riri kuda kuona kuti vanhu varara here. Akaona panze pasina mapurisa achibva abuda. Mirapo iwe! Akadanidzira muchengeti. Ita mushe iwe! Andre akadaro achiratidza muchengeti pfuti yaaiva aisa muchiuno. Muchengeti akadedera sezvo aive angove nemboma chete. Handetoni, akadaro Andre achitinhira muchengeti kumotokari. Vakasvika pamotokari Andre achibva apinda mumotokari make ndokuimutsa. Akabuda pamusha apa achisiya muchengeti akabatira hana mumaoko. Mapurisa akaona mutumbi waHilda achibva abuda ari bara. Vakawana panze yangova nzvimbo. Andre aiva atova mitunhu. Akazvidemba mapurisa nekusatura registration number yemotokari yaAndre. Veforensics pavakangoona mutumbi waHilda vakabva vaziva pakarepo kuti munhukadzi uyu akanga ave nenguva aurawa. Justice uyu aive oronda mhondi zvekufadza director chete, asi achiziva hake kuti Andre ndiye aiita basa iri. Akaziva kuti murume aive anzi nemuchengeti aive apinda achienda maigara Hilda haasiriye aive auraya musikana uyu. Iye Justice aive audza director kuti Andre aive ati haangatenherwe kuZSS semusungwa, achibva akumbira Justice kuti aende kwaMutare kunotora motokari yake. Director vakamboda kupopotera Justice achibva avaonesa kuti paive pasina chikonzero chekuti Andre abatwe sezvo aisava nemhosva. Kutadza kubata mhondi hakunganzi mhosva. Director vakabva vaudza vese vepaZSS nevakuru vemapato emapurisa ose kuti murume anonzi Andre Gumbi akanga ambomiswa basa, kureva kuti kungomuona achiita basa rechipurisa chete, murume uyu aifanira kusungwa. Ivo director vakanga vagara vakamuvengawo zvavo. Andre akatyara motokari yake akananga kumusha wedziva rasekwa achitya mapurisa, iye asingazive kuti mapurisa aisatombomutsvaga. Kudziva rasekwa kwaive nemba yasekuru vake, hanzvadzi yamai vake. Ivo sekuru vake nemhuri yavo vaigara mhiri kwemakungu. Pamba apa paigara maroja aishandisa makamuri maviri. Matatu aigara akapfigwa sezvo ari iwo aishandiswa nemhuri yavachitova pavaimbodzoka kumusha. Zuva raive rapinda muna mai varo paakasvika Andre pamusha pasekuru wake.
Andre aida kuwana pekuti azorora achinyatsofunga gwara raizotevera. Akamisa motokari yake pagedhi achibva aburuka kwave kuvhura gedhi. Akapinza motokari mukati achibva azarira gedhi. Vepamusha apa vaimuziva asi vaisaziva basa raaishanda. Ko vaigoriziva sei? Ivo sekuru vake chaivo vaifunga kuti Andre aingova mudhila mudhorobha. Andre akagugudza pamusiwo achibva avhurirwa pakarepo. Vepamusha apa vakanga vanzwa kupinda kwemotokari vachibva vashaya kuziva kuti aive ani. Iye akabva azvivhurira ega gedhi. Ndimukoma Andre, akadaro kamukomana kakavhura gonhi. Uri right here po, pane vanhu here pano? Andre akamhurisa mwana uyu. Varipo, pindai. Andre akapinda mumba muya ndokukwazisana nevaivamo. Akaita rombo rakanaka rekuwana chikafu chaibva. Akapiwawo kudya ndokuzopiwa makii ekamuri yavachitova. Andre akageza ndokupfeka mbatya dzavasekuru vake dzakanaka. Apedza akagara pachigaro chemumba yekurara achibva aburitsa tsamba iya yekusiyirwa shezi ndokutanga kuiongorora zvekare. Akaiongorora ndokuiongororazve pasina chaakawana. Akaisa tsamba iya muhomwe achibva azvambarira pambedha achifunga. Chaimunetsa ndechekuti ko aivauraya Hilda aive ani? Ko aivaedza kumuuraya pai ari mumotokari yaJustice aiva ani? Kuti apedze nyaya aifanira kuziva vanhu ava. Izvi aifanira kuzviita nekukurumidza. Akatarisa panguva panhare yake ndokuona dzava 17:47. Akaseta alamu yenhare yake kuti igomumutsa kana awa regumi nesere rakwana. Aida kumuka oenda kunotsvaga mondi nguva idzi. Andre akaona kuti kudzokera kwaMutare ndiko kwaizomubatsira. Mazita aye evakasiya basa pabhodha aiva achiri nawo mumusoro. Akatsinzinya ndokukoka hope idzo dzakabva dzauya pakarepo. Akazopepuka onzwa matama ake orohwa-rohwa. Akapatika pakarepo ndokurohwa nehana achiona pamubhedha paive nemunhu akagara. How the hell did you? Andre akadaro achipukuta maziso. Lebohang akamugarira panzira achibva ati, Easy, what's up? Andre akazvibvunza kuti Lebohang aiva asvika sei. Akazotsanangurirwa kuti mapurisa akashaya chaakangapomerei Lebohang ndokuona kuti kumukanda muchitokisi kwaizoshatirisa veJoni sezvo vana vavo vakanga voperera muzimba remabwe. Lebohang akaburitswa akashandisa ruzivo rwake kuronda Andre kusvika aziva paaiva. Waziva sei kuti ndiri pano? Andre akabvunza muchirungu. Handikuudze nekuti ndichiri kuda kuramba ndinewe, Lebohang akapindura. Andre akashaya kuziva kuti zvaive zvataurwa naLebohang zvairevei achibva azvinyararira hake. Vaviri vakatsikitsira ndokutanga kufunga. Pane zvandinoda kukuudza, but promise me kuti hapana munhu waunoudza. Andre akadaro. Chii ichocho? Musikana uya nompumelelo. Adii? Akaurayiwa nebhomba paweekend. Chii? Zvakaoma shamwari, mondi hadzisi kumira. Saka vanhu vedu vari kungopera muno musingaudzi vekwedu. Hazvitaurike shamwari. Saka wava papi? Hapana chandati ndabura. Tsamba iya yakasirwa shezi ndave nayo. Iripi? Iyi. Andre akatamidza Lebohang tsamba kai. Lebohang akakaongorora achibva ati, hapana kana clue apa. Kopa iya wakawana yakanga isina zvakanyorwa here? Zvakanyorwa? Kopa inogonyorwa chii? Papackaging. Yaive yakaputirwa nenewspaper. Newspaper racho raive rakanzi chii? Handichanyatsoziveni. Chandongoziva yaiva headline imwe chete yaivepo. I remember it because yaive yakanyorwa zita rangu. Andre akadaro achiseka hake. Zita rako? Saka you think it's funny? Aiwa, zvisekese asi is it possible kuti mondi dzaiziva kuti ndiwe uchasova kesi yacho? Yeah, it's possible because mondi idzi dzinowana information kubva mukati mechikwata chedu. Saka zvinoreva kuti newspaper iroro rakaiswa maune. Kuti kudaro? Headline yaukaona iyoyo yanga yakanzi chii? Yaiva yakanzi Funds Show Andre Terminal Agent Spin.
Lebohang akadzungudza musoro achibva asimuka kubva pamubhedha. Akafamba-famba nemba yose achikwenya musoro seachamira mhanza nezuva rimwe chete. Akagarazve pamubhedha ndokuti, zvinorevei? Hameno, ingori headline, Andre akapindura. Iye Andre Terminal ndiani? Hameno, I think is a celebrity of some sort, maybe a sports person kana kuti singer. Ngatimugooglei pamwe tingawani zvatingawane nezvake. Varume ava vaisava nekombiyuta kana nhare zvainoenda kumhepo. Kanhare kaAndre kaive kaAlcatel, kadiki kaingochaya chete, kudaira, kunyora nekuverenga chete. Wati vanhu ava vaiziva kuti ndiwo unogona kunzi utambe nyaya iyi nai? Hongu, ndini ndakanzi ndiprotecte Ntuli, kureva kuti ndini ndaizongonzi investigator uone kuti ndiani auraya Minister Ntuli. Saka zviri pachena, akadaro Lebohang ndokuendera mberi achiti, zita rekuti Andre Terminal hatifanire kuritsvaga nezvaro. Zita iri raiswa kuitira kuti kwezva attention yako. Unorevei kana uchidaro? I hope you studied criminal psychology. Mondi hadzinakidzwe nengouraya njee. Kwadziri kuita kuuraya kwadziri itori game. Zvakafanana nevaya varungu vanovhima, sevaya vakauraya shumba yenyu Sisiu. Vanonakidzwa nekuironda. Kungouraya mhuka dzakavarayirwa havadi. Mondi dziri kuuraya maSouth Africans idzi dziri kufarira kudzingirirwa. Headline yawataura iyo iclue. Kuti kudaro, akabvunza Andre achikwenya chirebvu icho choita sechamadzibaba nekusabviswa ndebvu. Nyaya yavapo apa ndeyekuti tinofanira kutsvaga zvakavanzwa muheadline yawataura. Ungagone kunyora pasi here? Mira nditsvage peni nebepa. Andre akatsvaga imba yose ndokuwana chinyoreso nepekunyorera. Akagara pasi ndokunyora pakati, Fans show Andre Terminal Agent Spin. Are you sure kuti spelling yese nemndiyo? Lebohang akabvunza. Usatye, njere dzangu idzi dzinoita sekamera. Ndinorangarira munhuwi zvese. Saka ngatitsvagei zvakavanzika muheadline iyo. Hazvina kutora nguva, Regis Mutindi nedzimwe mhandu dzake vakaziva kuti Andre aiva asina kufira mukorola iye yekudhumwa nerori. Vakagumbuka vanhu ava sezvo mari yave yapukunyuka nemunwe yavo. Ukuwo mhondi dzaiti pasina uchapupu hapana mari. This time Andre wika kungomuona chete ndichamupfuura ndiri kure, adenha magu apa. Regis akavira nehasha. Andre unombomuziva musherewe, muramba munhu uya, akadaro mumwe munhukadzi, mumwe wemhandu. Hakuna shiri isingazomhari wangu, tichamubata chete, Regis akadaro. Tiri kutotamisa nguva, ngatimutsvagei, akadaro mumwe munhurume, mumwe wemhandu. Information yandawana kumusori wedu wekuZSS ati Andre anzi asiye kumhanyisana nemhondi. Justice ndiye apiwa nyaya iyi, akadaro Regis. Chokwadi, kungoti Justice uyu handinyatsomuzivi. Handina kuziva kuti ndiye anga atumwa kuzotora Andre pachipatara kaini. Kudziva rasekwa, Andre naLebohang vaitemeswa musoro nezvavaive vanyora pasi. Varume ava vaiziva kuti mutsara uyu maive nechaizovabatsira kubata mhondi. Kuti haisi poem here iyi? Akabvunza Lebohang. Kwete, haisi poem. Poem ine one sentence here, Andre akazviramba. Saka unoti hakuna poem ine mutsara mumwe chete here? Wakaita poetry kuchikoro here iwe? Andre akaseka zvake. Andre akavhura maziso zviya zvinoitwa nemunhu anenge aine zvaaona. Akasimuka achibva agarazve pasi. Shamwari, hamene kana ndiri kurasika, asi headline iyi yaburitsa pai. Asi kuti ine shamwari, hamene kana ndiri kurasika, asi headline iyi haiburitse pai, asi kuti ine zvinoburitswa nepai, akadaro Andre. Pai ndiyo yatinofanira kushandisa apa. Andre akanyora kuti 3,141592,653 pasi pemutsara uya wekuti Fans show Andre Terminal Agent Spin.
nhamba yandanyora iyi ndiyo pai. Pai yantuli nepai yemutsamba yashezi zvinobatsira kuti tiwane clue mumutsara uyu. Ngatitei metsi dzacho tione. Ini cryptography kubasa kwangu, saka I think it's easy, akadaro Andre. Saka itatunhu kwako tione. Zviri pachena izvi, dijiti rimwe nerimwe renhamba yandanyora rinongonongedza vara rimwe chete. Tichabatanidza mavara aya tinoumba clue. Itatione. 3 anotipa vara rechitatu kureva n. 1 anotipa vara rekutanga kubva pana n kureva kuti s. 4 anonongedza fourth letter from s which is w. 1 anotevera ndi a. 5 ndi t. 9 ndi u. 2 ndi g. 6 ndi I. 5 ndi I think hapasina. Akadaro Andrea achinyora pasi. Leboang akakatyamadzwa nenjere dzaAndrea achibva abvuta bepa nechinyoreso kwave kunyora pasi pemavara aive aburiswa naAndrea akabatana. Akaburisa vara rekuti Ntswatugi. Ntswatugi zvinorevei? Akabvunza Leboang. Kana zita iri riri iro randiri kufunga, pane nyaya. Andrea akadzungudza musoro. Unorevei? Mutambo uri kuitwa nemhondi wakaoma uye une ngozi hurusa. Ntswatugi ndipo pakaurukwa naMwari shamwari. Mwari kujamba? Zvinonzi mwari wemuno makare kare akambouruka. Saka zvinei nemhondi izvozvo? Hameno, chandingakuudze shamwari ndechekuti sunga shangu dzako nekuti pakuzofambwa manje. Simuka handi. Uku ndiko kupera kwechitsauko 25. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 26 muchikamu chinotevera. Ndatenda.